Oh, Daddy. Baby. It's okay. I'm not okay, baby. Could you food? Mm. Could you food? What's it about? That's what I'm about. I want you to be honest. Then I inform you question at school. Sometimes, Mama. Sometimes they go aina ndi. It's obvious, ndi mama. Serious, ndi aina. Ndazviona. Nasinda nyara zisingaita auna aina hembe yakutanga. Yanga ine rimwe zilaini ranga risingaita uku kuranga. Anga ritoka crosser kuti as x kudai. Ndozopesera ndozokumbira aini ndikazo aina hembe. Nyara kupinda meeting nehembe yakaita sei. Mangwana ndotopinda busy kukudzidzisa kuaina. Mangwana ndosenda kubasa. Ndichikudzidzisa uchikaira aini. Ndokudzidzisa mangwana yes. Ndokudzidzisa uchikaira aini. And vana vedu ativa ainire hembe. Tinofanira kuvadzidzisa kuaina. Vanoaina hembe dzavo vega, vanoaina mauniform avo vega. Kuti vasazotinyadzise kana vaenda kuvarume vavo. Sekunyadzisa kwaita hama dzako kumurume wako. Wanyadzisa hama dzako. Ungazi ndainyara nhasi. But aina one. Okay. Mangwana ndokudzidzisa ndizvo. And chiro chakaita vana maid ainire vana. Tinodzidzisa vana vedu votanga kugona kuaina vega. Vasazonyadzise unge mai vake. Okay. Yeah, I like it. Come on. Oh, wow. So what's it about? What's it about? I love you, baby. So what could you say? Oh, wow. Oh.